zviri zvangu ndinoshora zvese izvo hazvibatsiri. Ona maropa anobva musorodi etemba maoko hakuna rudo rumwe neurombo wakadaro kana ini ndakashata yene ndasunungurana chiro chimwe handichadi asi muchinjiko wake kuti ndiri nazvo zvese zviri chipo chedu kuzvionawo rudo rwakadaro runonawo upenyu wese ona kuti ndiri nazvo zvese zviri chipo chedu kuzvionawo rudo rwakadaro runonawo upenyu wese kuti ndiri nazvo zvese zviri chipo chedu rudo rwakadaro runonawo upenyu wese. Kazwai vana vaMwari, toda kumuchingamidzai. Jesu ari kutsanangura zvenguva yekupedzisira. Pana Mateo 24 verse 14 anoti iye evhangeri iyi yeushe ichaparidzirwa munyika dzose chive chapupu kumarudzi ese, ipapo kuguma kunofanira kusvika. Ndangeda kuzivisa vana vaMwari kuti iko nyika inoyi iri kuenda kumagumo. Payakatsika nepayakagara, zvayakasenga nemapapiro ayo yakudambuka. Zvinoda vane meso emweya vanoona kuti izvi kwakuparadzana naye nekusingaperi, kuti ugone kumira panzvimbo dzauchadairira zita rako usingatyi. Pavhesi ya 15 Jesu anoti iye mukaona nyangadzi yekuparadza yakaregwa namuprofita Dhanieri amira panzvimbo tsvene, anoverenga ngaacherekedze. Nemhaka iyi toda kudzidza pabhuku yaDhanieri
takatarisa nguva iyo nguva yatiri kurarama, zvofanira kuzivikanwa newe nezvinofanira kuitwa newe kuti tigone kumira munguva idzi sekumira kwakaita varume vakatangira mikono nezvibwe zvitedza. Tichaverenga Daniel chapter 12 verse ndeya 1. Verse ya 1. Nenguvayo Mikaeri achasimuka, iye muchinda mukuru anorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo, isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira panguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyogwa mubhuku youpenyu. Hanzi panapa nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru anorindira, ndo zvinoita imwe version. Imwe inoti anorwira. Zvikanzi panguva iyo pachava nenjodzi. Njodzi yakakura haina kumbovapo. Pachava nekutambudzika mukati meupenyu hwevanhu. Kutambudzika kusina kumbovapo uye hakuchazovipo. Vhesi yobva yati iyo panguva iyoyo vanhu vako vacharwirwa, ivavo vakanyogwa mazita mubhuku yeupenyu. Vhesi iyi takura turo twakawanda twekuti hatigoni kuti kupedza tose nemharidzo imwe chete. Saka kwanhasi tichabata zviviri kana Mwari watendera chetatu inyasha. Toda kutarisa pfungwa inotiyo nenguva iyo. Iyo pfungwa toda kuitarisa. Toda kutarisa pfungwa inotiyo Mikaeri, iroro zita toda kuritarisa. Toda kutarisa pfungwa inotiyo achasimuka. Iyo pfungwa tofana kuitarisa. Kana tagona titarise vacharwirwa vakanyogwa mazita mubhuku youpenyu. Kana tiri kutsanangura muupenyu hwevanhu, nguva inokosha. Ngainzwa Job achitsanangura anotiye, mazuva angu amhanya, zvandaironga zvakona, iyo mifungo yemwoyo wangu. Chapter 7 verse ya 25. Job anotiyo, mazuva angu anomhanya kudarika chirukiso chomuruki. Chapter 9 verse ya 6 inotiyo, mazuva angu amhanya kudarika mumanyi. Mazuva anomhanya, mazuva anofamba. Pane imwe wachi isiri paruoko rwako, isina kuhengwa kumadziro. Wachi inoverenga mazuva. Rarama semunhu anoziva kuti mazuva ari kufamba. Ngadaro wakanuna uine manda, asi mazuva ari kufamba. Ziva kuti manda dzichaputana. Rarama semunhu anoziva nguva. Daniel akupedza kunyora anoti nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, zvotsvaka kuchibatsirana manje kuti iri kunzi nguva iyo ndeipi yacho. Tiverengerei Isaiah 21 verse 11. Verse 11. Ongo. Chirevo pamusoro pedhuma, mumwe anondidana ari paseiri achiti, Ongo. nhai murindi, inguva ipi yousiku? Nhai murindi, inguva ipi yousiku? Hanzi mumwe akadaidzira kwandiri achiti, nhai murindi, inguva ipi yousiku? Anodaidzirazve yava nguva yousiku. Pane usiku hune zuva rakajeka asi uri usiku. Pozoita usiku ravira kusisina dzatenhegwa mudanga usiku. Uye wabvunza, nhaiwe murindi, inguva ipi yousiku? Aibvunza the watchman on the walls of Duma. Pane the watchman on the walls of Jerusalem. Pane the watchman on the walls of Galilee. The watchman on the walls of Zion. Ma watchman on the walls and the borders of Zimbabwe.
the watchmen on the hills of this country, the watchmen on the borders of planet Earth, inguva ipi yeusiku. Tofanira kutsanangura inguva ipi yeusiku. Vagalatia 4 verse ya 4 ngativerenge ipapo. Verse ya 4. Zvino nguva yakati yazara kwazvo. Right. Mwari akatuma mwanakomana wake. Chimira yako ipapo. Hanzi nguva yakati yazara kwazvo. Mwari ndokutuma mwanakomana wawo. Pfungwa yauri kuda ipapo ndeipi? Nguva yakati yazara kwazvo. Mwari kudenga ngatendwe. Nyaya ndaidai. Nguva inofanira kuzara kwazvo kuti zvimwe zvinhu zviitike. Unagona kunga uchifunga kuti uri right. Inguva isati yazara kwazvo. Kana ichinge yazara kwazvo, kureba kwako kuchapfupika. Kana nguva ichinge yazara kwazvo, kunaka kwako kuchashata. Kana nguva ichinge yazara kwazvo, kukudzwa kwako kuchava kuzvidzwa. Kana nguva chiri kuita kuti uite sekunge unawo mapapiro, inguva isati yakwana. Kana yakwana, they will strip you. Kana yakwana, aiva madziva anofanira kuva mazambuko. Kana yakwana, chaibhuruka chofanira kumhara. Kana yakwana, charovedzera gudo richakwira maore kwasviba. Inguva isati yakwana. Hatisei ipapo zvakazarwa chapter 12 verse ya 12. Verse ya 12. Ongo. Saka farai kudenga nemi munogarako. Right. Mune nhamo yeminyika negungwa. Right. Nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Right. Akatsamwa kwazvo. Right. Nekuti anoziva kuti une chinguva chiduku. Hanzi kwakadeclarewa independence. Farai kudenga nemi munogarako. Nobva padaidzirwa rushambwa panyika. Mune nhamo yeminyika nevageremo. Nokuti mweya wakaipa auya kwamuri akatsamwa. Nokuti anoziva kuti nguva yake idoko. Now, zvinonetsa manje kuti enemy inoziva nguva, iwe usingazivi nguva. How are you going to deal with an enemy who knows the time? Iwewe usingazivi nguva. Pandiri kutaura nemi mai, nemi baba, pamuri kufunga kuti muchazotendeuka gore ra 2024, imi muri kudaro, your enemy knows the time. Ima hamuzivi nguva. You are postponing nyasha. Nekudzidzosera kumasure. Sekunge nguva iri muchanza. Nguva ndati wachi yacho yakahengwa somewhere. Ameno kuti kupi. Dai waiziva nguva kuti Satani anoziva nguva. Zvino izvi ndichitaura, ngada waisa phone paside. Ngada waisa phone paside, this is serious business. Ungada waisa zvimwe zvese paside, wakuteerera kuti vaprofita Isaiah vanotaura vachiti kudii. Because kana Satani akaziva nguva, iwe usingazivi nguva, once bitten twice shy. Atimbotarisa bhuku raDhaniel rinoti kudii pamusoro penguva. Bhuku raDhaniel rinoti kudii pamusoro penguva. Nekuti chapter 12 inongoti nenguva iyo. Kureva kuti Daniel akawisisa nguva iyi. But isi tinongotangira pakuti nguva ipi. Rinoti kudii bhuku iri pamusoro penguva. Daniel chapter 2 verse 27 na 28. Tuerengere ipapo. Daniel chapter 2 verse 27. Daniel akapindura pamberi pamambo akati. Right. Chinhu chakavanzika charebwa namambo. Hakuna vachenjeri kana n'anga. Kana vakachenjera kana vafemberi vangazivisa mambo izvozvo. Right. Verse 28. Verse 28. Asi kudenga kuna Mwari. Kudenga kuna Mwari. Anozivisa zvakavanzika. Anozivisa zvakavanzika. Iye wakazivisa mambo Nebukadnezar. Right. Zvichazovapo pamazuva okupedzisira. Amen. Kurota kwenyu. Achimira ipapo. Ndopandoda ipapo. Inda paverse 44. Verse 44. Verse 44. Zvinoona mazuva madzimambo. Namazuva madzimambo iwayo Mwari wakudenga uchamisa ushe
usingatozongoparadzwi uye simba rapo haripiwi rimwe rudzi uchaputsanya zvose, right? Uchamira nekusingaperi. Apa ndapadapa hanzi Danieri akauya pamberi pamambo Nebukadnezar nobva ati kuna mambo raramai nekusingaperi. Zvinhu chiroto chenyu, hope dzenyu ihope chaidzo, hadzizi fake. Makarota mambo, makarota haikona zvokuta baba, asi mistake yenyu makabvunza n'anga nevaroi nevafemberi nevachenjeri. Idzodzo hope hadzitsvakwi ikoko nemhaka yesosi yehope. Hope dzenyu hadzina kuuya nekuti makadyisa mudumbu mamogwadza. Hope dzenyu hadzina kuuya nemhaka yezvamaifunga. Hope dzenyu hadzina kuuya nemhaka yezvakakutyisai. Hope dzenyu hadzina kubva kumwerima. Hope dzenyu hadzina kubva kumashai. Hope dzenyu dzabva kuna Mwari. Hope dzinobva kuna Mwari mambo hadziziviswi nen'anga, hadzidudzirwi nen'anga, hadzidudzirwi navaprofita venyika ino, hadzidudzirwi navafemberi, hadzibvunziwi kuvaroi. Mamaita mistake mambo. Mwari haite mistake yekuti nyaya dzake dzidudzirwe nen'anga, dzidudzirwe nevaroi. Ndosaka akaita withdraw nobva adzivisa kwatiri isi vatsvene kuti tikuzivisei zvamunofanira kuziva. Nobva azoti iye Mwari akazviona kuti mune shungu mambo. Shungu dzenyu dzakawandisa dzekuti Bhabhironi ichararama kusvika rini. Imimi makagutsikana kuti muchafa. Maida kufunga kuti vana venyu navazukuru venyu vachatongawo here nekusingaperi. Ndo shungu dzamamuinadzo. Saka Mwari anozivisa zvichaitwa akuzivisai zvichaitwa pamazuva ekupedzisira. Ndopfungwa yatiri kuda iyoyo. Saka panapa pachapter 2 bhuku ratotanga kutsanangura nyaya yenguva. Kune nguva inonzi nhasi, kune nguva inonzi mangwana, kune nguva inonzi nezuro. Asi panapa tiri kutsanangura nguva inonzi mazuva ekupedzisira. Neimwe nzira nyika yamakatsika imambo iri kuverenga mazuva ayo. Zuva rayo richasvika, inofanira kuguma, inofanira kupetwa, inofanira kukandigwa kwakadzika kwaichadedera isingadzokizve. Saka Daniel anotiye namazuva emadzimambo ayo Mwari wakudenga achamisa ushe. Ndo ushe husingabviswi, ndo ushe husingadzurwi, ndo ushe huchagara nokusingaperi. Vanakomana vevanhu vane shungu yokutonga, asi ngavazive vane nguva as long vari panyika. Mazuva mairi havachiko, asi Mwari wakudenga achamisa ushe huchagara nekusingaperi. Daniel chapter 8. Daniel chapter 8 verse 16 and 17. Verse 16. Ongo. Ndikanzwa izwi romunhu richibva pakati pemhenderekedzo dzauraya. Richidana richiti. Gabriel, rudzira munhu uyo zvaaratidzwa. Verse 17. Ipapo akaswedera kwandakanga ndimire. Right. Zvino wakati achisvika. Right. Ndikatya. Right. Ndokuwira pasi. Nechiso changu. Asi wakati kwandiri, chinzwisisa iwe mwanakomana womunhu. Right. Nokuti zvawaratidzwa. Right. Ndezvenguva yekupedzisira. Mira ipapo hanzi pachapter 8 ndakanzwa izwi remumwe akanga akamira akatsika pamusoro perwizi aine izwi raitinhira kunge gungwa. Nobva ati Gabriel, udza muchinda uyu zvaaratidzwa umududzire. Hanzi akati achiswedera kwandiri, ndakatya ndikawira pasi. Ndoshamisika navazhinji vanoti ndaona mutumwa asi anoramba akamira, nothing changes. Vaprofita vakanditangira ini newe vaiti vakaona mutumwa vaitya nokuwira pasi. How come
venyu vanoramba vakati mbikiti. Ndaida kuti uzive chinhu ichi. Hanzi iko nebhaibheri. Hanzi akati asvika akati, Daniel, teerera, zvinhu zvawaratidzwa ndezvemazuva, ndezvenguva yokupedzisira. Saka kuna Daniel chapter 2 kwataurwa kunzi mazuva ekupedzisira. Pana Daniel chapter 8 pari kunzi mazuva ekupedzisira. Saka bhuku raDaniel unogona kuva confident kuti riri kutaura zvinhu zvamazuva ekupedzisira. Kune vanhu vanoti vakatarisa Old Testament, mukupfunga kwavo vanofunga kuti yakafa. Nyamba Old Testament yakanyora nyaya kubva pakuberekwa kwaJesu kusvika hwamanda yekupedzisira ichirira. Yakarongedza zvese inazvo. Even ukabvisa New Testament, tinosara tiine data neinformation yakaringana mugore ra2022. Tinosara tiine nyaya dzamazuva atakurarama ndezvemazuva ekupedzisira. Daniel chapter 11. Daniel chapter 11 verse 35 na 40. Na verse ya 40. Hongo. Vamwe vavo vakachenjera vachaparadzwa. Kuti vaedzwe, vanatswe, vacheneswe, kusvikira nguva yokupedzisira. Right. Zvikanzi vamwe vavo vakachenjera. Kureva kuti vakawanda vanavo. Asi vakachenjera. Hanzi vachapinda pakutambudzika kunoparadza kuti vaedzwe, vanatswe, vagone kumirira mazita avo asingatyi. Ndangada kuti uzive kuti matambudziko aya akupoteredza panguva iyi ane agenda. Ane agenda yaMwari. Satani kana akamatarisa, akatarisa kubvisa kutenda. Asi kana Jesu akamatarisa, akatarisa kusimbisa kutenda. There is a challenge in the battlefield that by these trials someone must escape and someone must backslide. Asi Jesu akatarisa matambudziko, anoti ene matambudziko iwayo, someone must stand the times. Wanzwa mwana wa Mwari, matambudziko aya iwewe you must prove what kind of material yawakagadzigwa nayo. Material ipi yawakagadzigwa nayo. Kana iri pure gold, it will stand the fire. Asi kana ari marara, achatsva. Inzwa nguva yematambudziko. God does not allow to intimidate and threaten you. Anotendera to prove the devil what kind of material yakakugadzira. Wakagadzigwa nemunamato here, wakagadzigwa nomweya waMwari here, wakagadzigwa nevhangeri here, wakagadzigwa naGenesis here, kana kuti namabhuku akanyogwa navanhu, wakagadzigwa nengano dzavafundisi here, kana kuti wakagadzigwa nevhangeri riri shoko raMwari, shoko benyu rinotonga mifungo nendangariro, rinonzi naApostle Paul ndiwo munondo womweya. Wakagadzigwa nei? Pfungwa yako yakarukwa nei? Wakabikwa nei? Iwewe wakagadzigwa nei? The trials must test. Verse 40. Verse 40. Hongo. Zvino nenguva yekupedzisira, Right? mambo wezasi achapesana naye. Right? Chirigako. Yes. Nenguva yekupedzisira, mambo wezasi madzimambo acharwara. Pamazuva ekupedzisira. Pfungwa yatiri kuda ndeyekuti nenguva yekupedzisira. Saka bhuku raDaniel riri kutsanangura nguva yekupedzisira. Daniel chapter 2 nguva yekupedzisira. Daniel chapter 8 nguva yekupedzisira. Daniel chapter 11 nguva yekupedzisira. Daniel chapter 12 nguva yekupedzisira. Jesu oti mukaona nyangadzi yakarehwa naDaniel yamira panzvimbo tsvene, zviri pachena kuti nyangadzi yanga isingamiri panguva yaDaniel, yanga isingamiri panguva yaHosea, yanga isingamiri panguva yaMika, yanga isingamiri panguva yaJoeri, yanga isingamiri panguva yaZekaria naHabhakuki, yanga isingamiri panguva yaMalakai, even panguva yaJesu. Nekuti iye anoti mukaiona nyangadzi yamira inde ndisisipo, anoverenga
ngaacherekedze. Ende rega nditaure ndakasununguka. Nyangadzi yaizomira seri kwa Jesu Kristu. Nyangadzi yaizomira seri kwa Jesu Kristu. Anoverenga ngaacherekedze. Saka Daniel akanyora zvinhu zvenguva yekupedzisira. Katarisa ndoda kuti uverenge 1 Makoronic chapter 12 verse 32. Mwari anofarira here kushanda nevanhu vanoziva nguva? Iye Mwari zvinhu zvake anozviisa munguva here? 1 Makoronic chapter 12 verse 32 inoti kudii? Verse 32. Hongu. Kuvana vaisakara. Varume vaiziva nguva zvakanaka. Uye kuti vaIsraeri vanofanira kuita ichimira ipapo. Hanzi kuvarume vaisakara paive nevarume vaiziva nguva zvakanaka. Uye kuti vaIsraeri vanofanira kuitei. Tajaira varimi, anonzi murimi anoziva nguva. Ichi chando ichi ndonguva yekutenga mihlati nezvipanero, ndonguva yekutenga mapadza nevhiri regejo, ndonguva yekupingudza dzichikweya masanzo egadheni. Kana mamuna September makwenzi atemwa, takuimirira kuturuka. Kana yoturuka ngaibaye. October, November, December tiri kurima. January tiri kusakura na February. Painopera February taakubuna. March, April taakukohwa. Murimi anoziva nguva. Zvikanzi pavana vaIsakari vaive varume vaiziva nguva zvakanaka. Uye kuti Israeri inofanira kuitei panguva ino. Kana kuine vanhu vari careless nenguva, it is this generation. Very careless netime. Havana basa netime. Ndosaka zuva rashe richavasvikira sembavha. That's the reason. Because havazivi nguva. Ndiri kuti dei baba maiziva nguva. Uye akaimba achiti, tarirai makore andaingofamba ndichingofamba ndichiramba nyasha. Zvino akaperera musango. Dei waiziva nguva, by now ungadai wakuritaya kuvaelda. Dei waiziva nguva, rudzi rwekwenyu rungadai rwakupinda chechi. Dei waiziva nguva, by now ungadai wakapedza bhaibheri. Dei waiziva nguva, ungadai wakuziva the science and the art of prayer. But because hauzivi nguva, and yet the devil anoziva nguva. Varume vaIsakari vaiziva nguva. Now atitarisei saka inonzi nguva yekupedzisira ndeipi? Inonzi nebhaibheri. Iyi inguva yekupedzisira. Toda kumboona kuti nguva yekupedzisira inoiswa munguva dzakareba zvakadii. Imboverenga Genesis chapter 15 verse 13. Verenga ipapo 15. Hongo. Akati kuna Abrahamu, uzive kwazvo kuti vanakomana vako vachava vatorwa munyika isati iri yavo. Vachava varanda vavo. Vachatambudzwa makore ana mazana mana. Amen. Mwari ari kutaura naAbrahama. Ende paari kutaura naAbrahama, Abrahama hatorina vana vacho. Even Ishmael anga asati aberekwa. Hakuna. Ndo paari kutaura naAbrahama kuti ndoda kuti uzive chinhu ichi. Vana vako vachava varanda munyika yeIjipita for 400 years. Kana Mwari achitarisa nguva, anoitarisa nekureba kwayo. Even vana vaAbrahama, it was prophesied kuna Abrahama. Vana vako vachava maslaves, vachava masavers, vachava macaptives, vachava maprisoners munyika yeIjipita for 400 years, because zvivi zvamaAmorites hazvisati zvazara. Saka ndichamboabvisa munyika inoi, vonoitwa nhapwa. Kana zvivi zvamaAmori zvazara, they shall be redeemed.
iwe neneko zvino zvitiri exhibit yekuti shoko raMwari harirevi nhema, because history yeExodus it's now as real as iwe uchidya sadza rako. It's as real as kubuda kwezuva nokuvira kwaro. Hakuna scientist, historian anoramba kuti vana vaIsraeri vakamborarama muIgipita vakabuda neruoko rune simba. Archaeology yaprova, history yaprova, zvese zvichimira neshoko raMwari kuti zvakataurwa naMwari ndezvazvokwadi. Saka but iyoyo yanga isiri nguva yekupedzisira. Daniel chapter 8 verse 14. Daniel chapter 8 verse 14 inoti kudii? Verse 14. Hongu. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanani ane zviuru 2,300. Ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Very good, very good. Handikuona kuti mazuva ati one day kuna ana Abrahama kwaiprofitwa 400 years and so on, but panapa Daniel akuudzwa naGabriel kuti nzvimbo tsvene ichanatswa, hanzi zvichatora 2,300 years. Vhesi yauri kuverenga mubhebhe rako makanyogwa nelanguage iyoyo kuti days, asi ukachidzidza pari kunzi days nenyaya yacho uchaona kuti hazi madays, makore. Ndo panzi pavhesi ya16 navhesi ya17 zvawakaratidzwa ndezvemazuva ekupedzisira. Those things, those visions ndezvemazuva ekupedzisira. Saka toda kutarisa panguva inoi ticherekedze mazuva ekupedzisira. Nganditsanangure pfungwa iyi. Chii chakanga charatidzwa Daniel? Daniel akanga aondeswa temberi yeJerusarema ichiti mugore ramambo nhingi inosvibiswa, mugore ramambo nhingi yombonatswa, mugore ramambo nhingi yosvibiswa, mugore ramambo nhingi yonatswa. Right from the days of David pakauya Rehoboam. Rehoboam mwana waSolomon ndiye akatanga kutonga seri kwekuvakwa kwatemberi. Madays aRehoboam kingdom yakatsemuka nepakati, vana vaJudha vakasara varimo. Seri kwaRehoboam kwakauya Asa, iye akaitira temberi zvakanaka. Asi seri kwaAsa kwakauya imwe mipengo yakanetsa yakaita kuti iko temberi isvibiswi. Ndo mazuva evana vaJehoshaphat, vana Manase vakasvibisa temberi, vana Zedekia vakasvibisa temberi, vana Ahazia vakasvibisa temberi, vana Josia vakambotreya kuinatsa, Hezekia akatreya kuinatsa. Saka yaiti uyu mambo ainatsa uyu aisvibisa, uyu ainatsa uyu aisvibisa, kusvikira ngirozi dzabvunzana. Daniel akateerera kuti nzvimbo tsvene icharamba ichiitwa izvi kusvika rini? Yanatswa, yasvibiswa, yanatswa, yasvibiswa. Zvichatora nguva yakadii? Nobva Gabriel apindura mubvunzo wetemberi yepanyika asi achireva temberi yekudenga. Nobva ati zvichatora 2,300 makore nzvimbo tsvene yozonatswa. Ndoda kuti uzive chinhu ichi. Daniel aiprofita kumazuva 538 BC. Ipapapo paushe hwamaMidhia namaPezhia, Bhabhironi ichangochaiwa, ndo mazuva Daniel akaprofita. Saka 500 years Jesu asati azvagwa, anotanga kuprofita kuti zvichada 2,300 years nzvimbo tsvene yozonatswa. Saka unogona kudzokera muhistory. Ndepapi patinotangira? Unotangira pana Ezra naNehemia. Ndo varume vakatanga kushanda temberi, vachishanda pano panyika. Asi vhesi yatiyo kwete pamazuva eEzra naNehemia. Nyangwe Ezra naNehemia vakavaka temberi rino pasi. Handiyo yatiri kutaura. Tiri kutaura temberi iri mberi. Saka paitaugwa temberi iyo Jesu aizopinda kuti ainatse neropa rake, zvaitora 2,300. Kune vanoda kuzvibata, kune vanoda kuzvichengetedza nekunyora manotsi acho,
even for no payment. Tanga kuverenga mugore 457 BC. Ndo pakapiwa decree ne ainzi Artaxerxes. Artaxerxes ndiye mwana wa Xerxes. Xerxes ndiye akanga ari murume wa Esther. Saka Xerxes na Esther vakazvara mwana anonzi Artaxerxes. Iyeye Artaxerxes akutonga panguva yake ndiye akazopa that decree yekuti tembere iri paJerusarema ngaivandudzwe ivakwe. And yet panguva imwe chete ndo pataitanga kuverenga 2300 years tichienda kutembere iyo Jesu aizopinda ndiyo tembere yokudenga. Saka zvikanzi pa 2300 years anonzi mazuva ekupedzisira, nguva yekupedzisira. Saka wakaenda ku 457 BC edha 2300 pauri kunoti pfe iwayo mazuva anonzi mazuva ekupedzisira. Toda kutarisa zvishoma zvakaitika mumazuva iwayo. Ukaiverenga inosvika mugore 1844. Ndoda kudzoka newe pa 1800 tichibuda mu 1700. Chichaitika ma 1700 ndo mazuva ana Napoleon Bonaparte. Ndo mazuva akatonga akatinhira Europe yese ikaita mudumbu, yakaita diarrhea, yakaita dysentery nokuda kwa Napoleon Bonaparte. Ndo mazuva acho iwayo kusvika Napoleon Bonaparte aita achisingaonekwi bhonzo resvosve nekuti akatumira General Bethia kundosunga the greatest and the most powerful man in the world kuVatican ainzi Pope Pius VI. Akanosungwa na General Bethia akamuisa mutorongo. Hanzi namazuva iwayo in those very days nyika inoi yakanga yararama isingatendeki kuita zvatiri kuita zvekuverenga bhaibheri. Zvasingatendekwi kuverenga bhaibheri, zvasingatendekwi. Bhaibheri wairinzwa kuchechi nomuprista ndiye aiverenga imodzokera kumba. Pakasungwa pope ndo madays amuka mabible printers, ndo mazuva amuka maorganization vana London Bible Society, vana World Bible Society ndo paamutswa ekuprinta mabhaibheri nemalanguages evanhu kuti vapei mabhaibheri. Why? Because it marked the time of the end. It marked the time of the end. Ndo mazuva amuka mamissionary vachizara mupasi rese vachienda nebhaibheri, vachinovaka zvikoro, vachinovaka mahospitari right in Africa everywhere. Mamissionary akazara ese. 1800 marked the end of the time, nguva yekupedzisira. Ndo mazuva ecolonialism neimperialism apo Africa yakatakwa nevaida mari nepfuma yemadzibaba edu vachiuya vachiita nyika ino yekubvarurirana vachipanana. It marked the time of the end. Ndo mazuva atanga pfungwa yekuita the superpower. It was the 1800 takupinda mu 1900. Ndo mazuva azatanga. It marked the time of the end. Ndo mazuva iwayo mazuva aita a lot of technological advancement noruzivo nouchenjeri vanhu pamazuva iwaya vaenda kuchechi chibhema mbanje dzake nokuti hakuna aiziva kukosha kweutano. Vaitoinda achiguma fodya yake opinda muchechi oteerera vhangeri. Mumwe aine zangata rake opinda muchechi oteerera. Pamadays iwayo the 1800 ndo pavatanga kuziva kuti shoko raMwari rinodzivisa zvinodhaka uye hazina kunaka mukati meupenyu hwavanhu. It marked the time of the end. Ndo pakatanga kunzi inoi yanguva yekupedzisira. Now unorangarira kuti mugore 1755 kwaitika earthquake yakaitika right in the country of France. And it's very interesting kuti yakaitika in the country of France.
because mufrance ndo makanga musadiwi bhaibheri zvachose. Vanhu vachida pleasure neleisure, vachida kurakwa, vachida kuya kunonzi kuzvifadza, kufamba vakashama. Until today, nyika yeFrance, the city of Paris, is a symbol of leisure and pleasure, even until today. Earthquake inomva yachaya, Lisbon earthquake building dzese dzikatsemuka, yatsemuka hanzi zvakanzikwa muAfrica, Europe yese nekuAmerica. That earthquake, I don't know kuti ere chipa Richter scale. After that, mugore 1780, Bible rinotiro zuva rakabva rasviba. There was a day parakasviba zvokuti waimira pauri and never move. The dark day, according to Revelation chapter 6, verse 12 na 13. Mugore 1833, nomva nyeredzi dzawa kudenga dzikanaya kudarika maonde, dzikadaya kudarika mvura yechimvura mabwe, dzikanaya kudarika cyclone netornado. Hanzi vanhu vese vakange vachanonga nyeredzi namaoko dzanaya. Those marked the time of the end. Kuti nguva ino yatave yava nguva yokupedzisira. Saka from 1800, 1900, tichipinda mu 2000 matave, inonzi the time of the end. Ndo nguva yokupedzisira. That is why ma 1900 aye makore ehondo, ari makore ehondo. Hondo ine ma results, inosiya varombo, inosiya zvigwere, inosiya famine, inosiya kutambudzika, inosiya nherera nechirikadzi. Varume vafira mu battlefield. And it's very true even of Africa, kuti our poverty is most measured nema 1900s nekuda kwehondo. Tichiedza kubuda mu colonialism, anonzi the time of the end. Zvikanzi naJesu pachava nekutambudzika kusina kumbowapo kwakadaro. Because these are the days. Atichitarisa izita rekuti Michael, sei panzi panguva yekupedzisira ndo panosumuka Michael. Why pasina kusumuka Gabriel? Why pasina kudzika Elia? Elia hamumuzivi. He was one man anonzi na Elisha. He was the chariot of Israel and a national army ari one. Aigona kusunga nyika pasina anoisunungura. Bvunza Ahabu na Jezebel. Havana nharo, akaisunga hakuna kunaya kana gore harina kuonekwa. He was a national army. Iye ari one, ari oga. Bhaibheri rangu rotiro ndaingada kuti uzive kuti Mikaeri ndiye achasimuka panguva iyi. Why Michael patime ino? Why Michael? Ndo patoda kudzidza ipapo. Uri kuverenga munhu waMwari, Isaiah chapter 14 verse ndiya 14. Isaiah chapter 14 verse ndiya 14. Ndo patoda kuti utangire ipapo. Toda kutsanangura, why Michael? Why not Gabriel or another angel? Kana imwe seraphim, kana imwe mutumwa seuya akaburukira pamazuva eAsiria, pamazuva aHezekia. Why not that one? Why Michael? Isaiah 14 verse 14 inoti kudii? Verse ya 14. Wangu. Ndichakwira kumusoro kwamakore. Right? Ndichazvienzanisa nokumusoro. Ndo patiri kuda ipapo. Zita rekuti Michael, zita racho mazwi matatu akatobatanidzwa, mi na ka na el. Anoburitsa pfungwa inoti iye wakafanana naMwari, kana kuti ndiani wakafanana naMwari. Nechirungu chinongoti who is like God. Mutsara wakuti who is like God unogona kuverengwa semhinduro, unogona kuverengwa semubvunzo. Saka Michael unogona kunge uri mubvunzo, uri mhinduro. Ndiani akafanana naMwari? Ndiye akafanana naMwari. Ndo zvinoreva kuti zita rekuti Michael. Ndoziva kuti vana venyu makavatumidza mazita iwayo. Handizivi kuti munohwisisa here zvazvinoreva. Saka pese pauri kusangana nezita rekuti Michael, uchaona kuti pari kunetsa, pane nyaya dziripo, panotsvakwa
akafanana naMwari nemhaka yei? Hatimbotarisa Genesis chapter 3 verse 4 na 5. Tiverengere ipapo. Verse 4. Hongu. Nyoka ikati kumukadzi, haungafi zviro kwavo. Nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunodya nawo meso enyu achasvinudzwa mukava saMwari. Right. Izwi rakashandiswa rinoti mukava saMwari, muchafanana saMwari, rine mudzi waro pazita rinoti Michael. Saka ukatarisa, taona kuna Isaya Lucifer achiti ndoda kufanana naMwari. Inini kana ndapedza nyaya yangu, ndaita mabasa angu, ndofanira kusara ndafanana naMwari, kwete ndichiita kuda kwaMwari. Ndoda kufanana naye, ndichiita kuda kwangu. Ndosaka shato inomirira Diablos pana Genesis chapter 3 ari kutaura nomukadzi anoti iye munogona kufanana naMwari muchiita zvisingadiwi naMwari. Idyai muti. Mwari akati musadye, akakunyeperai, haasi kuda kuti mufanane naye. Inini ndaakuchikutaurirai, kana muchida kufanana naMwari, idyai muti munofanana naye. Izwi iroro rinoreva kuti Michael, kufanana naMwari. Ngatisiye ipapo Romans chapter 8 verse 16. Ngativerenge ipapo. Romans 8 verse number 16. Hongu. Mweya amene anopupura mweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Mira ipapo. Zvikanzi mweya wamene anowirirana nemweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Chii chiri kutaurwa naMapostori Paul? Kana tatendeuka mweya mutsvene ashanda matiri, hanzi zviri matiri zvichasimbiswa nemweya mutsvene. Mweya mutsvene achati uyu munhu uyu mwana waMwari, akafanana naMwari, kwete nenzira yaSatani, asi nevhangeri nemweya waMwari ashanda matiri. Shoko raMwari raita basa raro. At the end of the day, hazvifaniri kutaugwa neshato kuti iwo akafanana naMwari. Hazvifaniri kutaugwa naLucifer kana naDiablos, asi nemweya mutsvene ndiye anofanira kutaura kuti wakafanana naMwari. Verse 19 inoti kudei? Verse 19. Nokuti zvisikwa zvinotarisira zvikuru, zvichimirira kuratidzwa kwavanakomana vaMwari. Right? Nokuti zvisikwa zvakaiswa pasi pezvisingagari, zvisingadi hazvo, asi nokuda kwaiye wakazviisa pasi pazvo. Right? Verse 21. Zvichitarira kuti zvisikwa zvimene zvichasunungurwawo pamuviri inoora, zviiswe pakusunungurwa kwokubwinya, zviiswe pakusunungurwa kune kubwinya kwevana vaMwari. Nokuti tinoziva kuti zvisikwa zvose zvinogomera nekurwadziwa kusvika nhasi. Zvisati zviri bedzi, asi nesuwo, kunyange tine zvibereko zvokutanga zvomweya, nesu timene tinogomera mukati medu, tichimirira zuva ratichaitwa vana. Mira ipapo. Uinde kuna 1 John chapter 3. Zvikanzi nezvisikwa zvese zvakamirirawo zuva razvichasunungurwa pamiviri ine ndove, pamiviri ine ziya, ine dikita, pamazino anoora. Zvakamirirawo naizvo pazuva iro apo zvichasunungurwa bedzi kana vana vaMwari varatidzwa. Saka Paul ari kuti the day must come rinoratidza kuti ava ndivo vana vaMwari vakafanana naMwari. That day must come. Zuva razvinoonekwa kuti hatina nharo. The devil must surrender kuti handina nharo, vana vakafanana naMwari. Every demon and spirit must surrender. Itaure kuti vanhu ava, they are not worth our unkindness. They are not worth utsinye hwedu. Ava vanhu ava vana vaMwari. Zvikanzi nezvisikwa nenyoka nemazizi
namapere namatatya akamirira zuva iro vana vaMwari vacharatidzwa. Neimwe nzira Paul ari kuti tinofanira kufanana naJesu Kristu, asi zvisingaitwi nenzira yaSatani, asi zvichiitwa nenzira yaJesu Kristu. Hatinzwe 1 John chapter 3 verse 2 inoti kudii? Verse 2. Wanikamwa. Right? Zvino tiri vana vaMwari. Zvino tiri vana Uye vaMwari. zvichigere kuratidzwa Kuti tichazovei. Tinoziva kuti kana achizooneswa isu tichafanana naye, tichamuona sezvaakaita. Uyu ava John, tatiri pana Paul. Uyu ndi John uyu. Varume vairi vakararama pakasiyana, vari kutaura vese nyaya imwe chete. John ari kuti tiri vana vaMwari, asi zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Asi tinoziva kuti kana achizooneswa isu tichamuona sezvaakaita, nokuti tinenge takafanana naye. Inzwa mwana waMwari, kana tichiparidza vhangeri, aim negoal ndekuti iwe ukaritenda, pekupedzisira ufanane naJesu Kristu, pekupedzisira ufanane neMwari. There is a vacant place yakasiyiwa naLucifer kudenga, inogara vanofanana naMwari. That's why Lucifer asingadi kuti iwe neni tive saMwari, nekuti anoziva patichaenda tichafanana naMwari. Atitarise patinosangana nezita rekuti Michael panei, zvakazarwa chapter 12 verenga verse 7. Ongo. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Right? Shato ikarwa ine vatumwa. Mira ipapo enda kuna Judi. Panapa tiri kuratidzwa kuti kwakava nehondo kudenga. Ndakuudza kare kuti ndiri kuda kutsanangura pfungwa mbiri bedzi nguva iyo nezita rekuti Michael. Saka pazita rekuti Michael pataverenga pana Daniel chapter 12 verse 1 panzi nenguva iyo Mikaeri uchasimuka. Hatina kunzwa kuti zvinhu zvinoitika, asi pashandiswa pfungwa inoti acharwira, achagwira vana vaMwari. Panapa pana zvakazarurwa, ndo yandoda kutanga kuverenga, because taakuisa hondo dzaMichael mumududu, ndopa taakudzisa mumududu. Apa akagwa, apa akagwa, apa akagwa, nepapa akagwa. Toda kuona kuti airwa nani. Panapa pari kunzi zvino hondo yakavapo kudenga. Mikaeri aine vatumwa vake vakagwa neshato, shato ikarwa ine vatumwa vayo. Saka panapa vhesi iri kuti Mikaeri paanosimuka, Satani anenge aine zvaakuita mukati mezano raMwari. Panoda Michael. Ukaona tichiri kugwa tese tuhondo, chinetsana neni kahondaka, chinetsana naningi kahondaka, Ukraine Russia kahondo. Kana ya hondo imene inoda Michael asimuke, oziya kuti Satani pane zvaakuita. Saka pfungwa yabuda apa ndeyekuti pana Michael pane hondo na Satani. Toda kuona kuti ndizvo here. Jude verse 9 verenga tinzwe. Verse 9. Asi Mikaeri mutumwa mukuru, right, nguva yaakarwa naDhiabhorosi, right, akaita nharo naye, right, pamusoro pomuviri waMozisi. Chimbira ipapo. Hanzi Mikaeri mutumwa mukuru panguva yaakarwa naDhiabhorosi pamusoro pemutumbi waMozisi. Mwari wokudenga ngaatendwe. Uri kuzviona here kuti pari kutaurwa zita rekuti Michael pana Satani, parataugwa pana Satani. That's hondo level yacho haizi ya Gabriel. Level E haizi ya army general wekwedu. Level E ndeya Satani, ndo inonzi the great controversy. Iyoyo haidi tuputi twedu netu nuclear weapon. Iyoyo ndo inonzi the great mother of all battles. Zvikanzi vakasimuka nomba vagwa, vaigwirei? Hanzi vaigwira mutumbi waMozisi. Ndipatsanangura ipapo. Apa marufu ndoda kupatsanangura. Handirege vana vaMwari vakadii kugwira mutumbi waAbhurahama, vakadii kugwira waAdhamu, waiva Mozisi. Vakagwira mutumbi waMozisi. Satani argument yake aiziva imwe nyaya ya vazhinji yavasingazivi.
Moses ane tunyaya twake, akauraya munhu muIgipita, hoyo akanzi nongedzera dombo, akarirova, hoyo akanzi iye chinda nemutemo, mahwendefa aya maviri undoverenga. Iye nombva amaputsa, saka Satani nombva adzimaka nyaya idzi. Handipo paive nenyaya. Izvo zvaidzi not an issue. No, hazvitsvake kuti Mikaeri asimukire tunyaya twakapusa kudaro. Pauro achinyora anoti, rufu rwakabata ushe kubva kuna Adhamu kusvika pana Mozisi. Teerera munhu waMwari, Satani waizviziva kuti kana Mozisi akamutswa, umambo hwangu hwapwanyika. Saka akamira pamutumbi waMozisi, aida kuupisa outsvaira, pasare pasina chiripo. Jesu akauya ari muchimiro chaMichael, akaudza Satani kuti pane mutumbi uyu suduruka. Teerera munhu waMwari, kana kuine vhangeri raputsa vanhu musoro pasi rese, kings and princes, educated and uneducated, fools and learned, rich and poor, inyaya yekuti vanhu vakafa vanoziva here kana kuti havazivi. Ndo nyaya yakanga yakabatwa pana Satani, nekuti akanga aiparidza pana Eva akati imi mukadya muti hamufi. Ndo yaive nyaya yake iyoyo. Saka aiziva kuti kana Mozisi akamuka, gure rafumuka, vanhu vakuziva kuti wakafa, haana chaanoziva, asi vachamutswa pazuva rokupedzisira. Isu tinoziva kuti Mozisi wakamuka, tinozviziva because Mateo akazvinyora, naMarko akazvinyora, naRuka akazvinyora. Vakomana vakatotiudza kuti rimwe zuva Jesu akatora John na James na Petro, akati vakomana ngatimbokwira pamugomo tinonamata. Hanzi vava pamusoro pegomo, hapana kuzomboita nguva, hanzi pakauya makore akavafukidza vose. Hanzi mukati memakore nomva maburuka mbumbu chena, zvibwe zvitedza. Vakaona, ndi Elia wena, kuuyu ndi handi Mozisi. Varume vari kutofamba vananga Jesu, nomva aenda, nomva anomira, nomva vatotanga kuzuva vachitaura nyaya dzavo. Evidence yekuti Mozisi akafa akamuka, akaonekwa akamira, naEria akaenda asina kufa, kuti zvive chokwadi kuti kana Jesu akafa, kudenga kuchaindiwa, vanofa vachamutswa. Wamadaikari uri mupenyu saEria unoinda. Akaonekwa na John na James na Petro kuti isave feki. Ukaverenga Peter kunyora unoti hatitauri ngano, isusu isa hatitauri ngano, takazviona kubwinya kwaJesu, takakuona pagomo akutaura navakuru. Ndosaka pamutumbi waMozisi pakaita nyaya. Hatitarise pamwe patinoona futi Mikaeri achisimuka, Daniel chapter 10 verse 13. Verenga ipapo verse 13. Ongo. Asi muchinda waushe hwaPezhia wakandidzivisa mazuva makumi maviri nerimwe. Right. Asi tarira, Mikaeri, right, mumwe wamachinda makuru, right, wakauya kuzondibatsira, ndikasarako, right, kuna madzimambo. Mwari wokudenga ngaatendwe. Now ukaverenga kubva patabva pana Daniel chapter 8, ndi Gabriel ari kutaura manje. Now chinonetsa manje Gabriel ari kutaura kuti pakatsvuka ropa, because ndakanga ndichitamba nhodo nemuchinda wamaPezhia, hazvina kumira mushe. Kusvika ndaona kuti ndikaita zvekutamba panapa, ndodona. Ndomva adaidza nyika dzekunze, akadaidza nyika dzekunze, anzi kwakadzika Mikaeri. Asi ari kunzi aigwa naye muchinda wamaPezhia. Ndofunga ipapapo tikapatsana kuna mufundisi Marufu, ipapapo mari dzayanaka. Aigwa nomuchinda wamaPezhia. Now ndinoda kufunga manje kuti muchinda wamaPezhia wandoziva ini ndivana Cyrus, wandoziva ndivana Darius, vana Darius Artaxerxes, ndo vandoziva. Saka ndoda kufunga kuti ndiani vana Hamani vangamirisana here naGabriel. Ndipo ndoda sure kunzi Gabriel atadza kudhila naCyrus, atadza kudhila naDarius. Aiwa kana yangomani, Darius uya akarara usiku hwese achinamata Daniel akandwa mugonderedzo, ndiye anganetse Gabriel. Aiwa kana yangomani, pada kufunga kuti ari kumbonzi muchinda wamaPezhia apa ndiani, pada kufunga kaipapa, nokuti muchinda uyo haasi munhu mudiki, anogona kumira naGabriel.
zvekuti zvinotoda Michael. Ndoda kuti uzive chinhu ichi. Ari kunzi muchinda wamapezhia inikname yaSatani. Satani paakasangana naGabriel akanga akapfeka chimiro chamadzimambo ekupezhia. Ndochaka zvekuti Gabriel akangoti muchinda wokupezhia. Nomba zvanyogwa zvakadaro. Asi hondo payakatsuka akaona kuti no. Nekuti Gabriel chitopota chemhando. Kana takutaura hondo, ukaona paakuinda wana Gabriel yakupera chiendai kusizifaya chizivai kuti takunosimudza mureza pamakoma asine miti, but panapa pakatsuka ropa 21 days. Chakasunga yakaita nkanga iri ngani mboni yamasvosve pasina kumira zvakanaka. Kutya Gabriel adaidza nyika dzokunze zvikanzi kwakadzika Michael ka1. Chinda wamapezhia achibva akanda pasi nomva arova pasi. Saka sei Satani akaenda ari muchimiro chemuchinda wamapezhia? Satani akaenda ari muchimiro chemuchinda wamapezhia nemhaka yechiprofita chaDhaniel chinoti under 2300 days then shall the sanctuary be cleansed. Saka Satani aizviziva kuti maJudhaya ari muno muBhabhironi akadzokera kuJerusarema vachanovaka temberi. Kana vavaka temberi, chiprofita chaMesiya chichazadzikisa. Mesiya achauya omira mutemberi. Kana akapinda mutemberi, kuchava nevanhu vachatenda kuna Mesiya. Kana vatenda kuna Mesiya, vhangeri richavagadzira kusvika vafanana naMesiya. Saka handifaniri kutendera maJudha kuti aende adzokere kuJerusarema. Kuti ndisatendere, ndinofanira kuita make sure message yaGabriel haisviki kuna Daniel. Haisviki. Kaka mudenga imomo kusvika vadaidzira Mikael. Saka mwana waMwari, rega ndipedze ndichiti, zita rekuti Mikael rinoreva kuti pane hondo, the great controversy. Point number 1. Zita rekuti Mikael ndo shungu dzaiva naLucifer asati adzingwa kuita Diabolos naSatani. Ndo dzaive shungu dzake kuti anzi uyu akafanana naMwari. Hatonoziva kuti aimba, aichengeta aritari yaMwari, aifukidza chigaro chaMwari, ndiye akanga ari kwaya huru yokudenga. Saka akanga asara padiki pakadai kuti apiwe zita rekuti Michael, agraduate kubva pana Lucifer ainde pana Michael. Ndopa padiki pakadai. Saka muridzi wezita nomva atora nzvimbo yake, nomva uyu akandwa pasi, nomva abhanwa kudenga. Iye abhanwa kudenga akati mandibhana, hakuna ari pano panyika anouyako. Ndosaka pese panomira Satani, Mikaeri muridzi wezita ari Jesu Kristu anombobvisa bhachi raJesu, obvisa raEmanueri, obvisa iri ranhingi iri, obvisa opfeka rakanzi Michael, because anenge achida kunomiririra zita rake rekuti ndakafanana naMwari. That's point number 2. Point number 3, uri kuzviona here kuti pahondo dzacho dzese pane vanhu avo Satani ari kurwa navo kuti vhangeri rirege kufamba zvakanaka. Pana Moses yaive state of the dead neresurrection. Pana Gabriel na Daniel pane nyaya yekuuya kwaMesiya, the second advent of Christ. Ndo yaidziviswa naSatani iyoyo kuti haifaniri kuitika. Saka ndoda kuti uzive chinhu ichi. Ndosaka Daniel chapter 12 verse 1 ichiti nenguva iyo Mikaeri uchasimuka. Ndoda kuti uzive mwana waMwari, iwewo ukasagadzirisa ukama nechimiro chako naJesu, ukasafanana naJesu, pari kunzi Mikaeri uchasimuka, pane zvine zvaakuitwa naSatani. Pane zvaanenge akuitika panyika inoi, kuna sabhuku wekwedu nemuraindere kwedu nemustrita, pane zvaanenge akuitika. Zvinoda vanenge vakafanana naKristu. Vanenge vakafanana naKristu, kana vakuvhiringwa, Mikaeri anofanira kusimuka avarwire. Ndinotenda kuti chidiso chako uri pauri kuti kwekupedzisira panomira Mikaeri, zvisinei matambudziko rino pasi, nzara kana urombo, izvo zviita vanhu,
asi mukana wangu wokuponeswa uripo. Kutambudziwa nekushushiwa nekushungurudzwa izvo zvichauya, asi Mikaeri akagadzirira kusimuka nekundirwira kana pachinge paipa. The lies wire war yadhiabhurosi najesu ari Mikaeri inofanira kudzokorogwa. Ndinoda kukudemba iwe usangane neni pamunamato. Unoti ngatinamati timire mudzibo dzatichadavirira mazita edu anyogwa mubhuku, nokuti isu tinenge tafanana naMikaeri. Mweya waMwari nomweya wedu zvinenge zvichiwirirana kuti tiri vana vaMwari. Saka the Holy Spirit must confirm kuti uyu wafanana naMwari. Zvichirehwa iwe kana mweya mutsvene ashanda aita basa rake mauri, he must confirm and announce, asinganyari asingasvodi, kuti uyu wafanana naMwari. Hatiunoziva kuti Mozisi akatombovaudza vekudenga kuti dzimai zita rangu. Mweya waMwari akati iri hari dzimwi, nekuti murume uyu wafanana naMwari. Iwewe rako rinogona kunetsa pamberi pemadzimambo, nokudenga rinogona kushupa, muhurumende yadhiabhurosi rinetse, because unenge wafanana naMwari, wafanana naJesu Kristu. Toda kunamata panguva ino Mwari vachikubatsira. Toda kuti uzive chinhu ichi. Ungaita sei kuti ufanane naJesu? Jesu akabhabhatidzwa. Ukaverenga Mateo chapter 3 inototi akati abhabhatidzwa akabuda mvura. Unoda here kufanana naJesu? Unoda kufanana naJesu? Abhabhatidzwa akaenda kunzvimbo yekunonamata, kurenje akandonamata. Ndoda kuti uzive kuti kufanana naJesu unofanira kuwana nguva yekunamata uchitaura naMwari. Unoda here kufanana naJesu? Chapter 4 verse 23 yaMateo inoti akapota nemaguta nemisha achiparidza evhangeri. Ukaita basa raMwari, uri munyasha dzaMwari, pekupedzisira uchafanana naJesu. Unoda here kufanana naJesu? Bhaibheri rinoti iro aita akaona varombo, akaona vane nzara, akaona vane nyota, waita akaona vanorwara, waivaporesa vane nzara achivapa chokudya. Unoda here kufanana naJesu? Unogona kufanana naJesu as long uchiteedzera itinerary yaJesu Kristu. Unoda here kufanana naJesu? Bhaibheri rinoti iro Jesu akarambira musoko raMwari, zvinonzi wakaidzwa in all points, akasema zvivi nokuzviramba. Iwewe unofanira kusema chitemba nekuchiramba, nekurarama nekururama. Kadaro unofanana naJesu. Unoda here kufanana naJesu? Bhaibheri rinoti pana Luka 23:46 hanzi Jesu aroveregwa pamuchinjikwa, he had to give all what he had. Verse 46 inoti akanyengetera seri kwa Eloi Eloi lama sabachitana, akanyengetera achiti, Baba, ndakuisa mweya wangu, ndakuisa muviri wangu pachanza chenyu. You have to sacrifice all what you have, to give all what you have. Unofanira kudzidza kupa zvose zvauinazvo nokuda kworuponeso nevhangeri. Ukadaro unogona kumuka wafanana naJesu. Kana hondo dzapasi dzomutswa, Mikaeri anogona kumira. Taakunamata. Baba vari kudenga muzita raJesu, tinokutendai. Tinokutendai nekuti you know the devil. Makamustada Satani maitiro ake ose. Unomuziva. Unomuziva kuti pakona iyo nepakona iyo. Ende panofanira kusimuka muchinda mukuru, panofanira kusimuka Mikaeri umene, pese munopaziva. Nhasi tadzidza kuti we are safe, nekuti history yaisa pachena kuti pese Satani paakada kuvhiringa zano roruponeso, Mikaeri wakasimuka. Uye Daniel watiudza kuti even isu vari kurarama mazuva ekupedzisira tichasvika pakushungurudzika nekutambudzika, asi Mikaeri uchasimuka. Tinounza upenyu hwedu kunemwi mugore 2022 pamutambo wamatumba tiine shungu nomwoyo unotsvaka kufanana naJesu. Kana tafanana naJesu, mweya waMwari apupurirana nesu kuti tiri vana vaMwari. Zvakaipa zvikatiwira, tinoziva muchasimuka kurwira nekuprotekta nekuchengetedza. Izvozvi ndichinamata kune vamwari pane kumwe kutambudzika nekumwe kushungurudzwa.
even muzita rajesu, iye Emmanuel Mwari unesu, vagwirei kana paipa zvekuti paane ruoko rwadhiabhurosi paakuda muchinda mukuru. Mirirai vanhu venyu vanodayira kwamuri, vanotenda kwamuri, vanovimba nemi, vanoramba kunyengegwa nokufurigwa nezvinopfuura zvirino pasi, vakatarisa muchinjiko neziso rine godo. Muvaitire kunaka kwenyu. Tonamata muzita raBaba nereMwanakomana neremweya Mutsvene. Amen.